June 2013 paper 2. Saka question yacho iri kuti tichatanga taitira apa kuti tichiita working zvinodiwa, then from here tichazoenda graph paper tonodrowa graph racho handi. Saka mofanira kunge muine pekuwekera paside because this is a tutorial. Kureva kuti mofanira kuita follow through patinge tichiwekawo. Question yedu iri kuti answer the following. Actually, answer the whole of this question on a sheet of graph paper. The following is an incomplete table of values. We have a function. So let us write our function down. Function yedu iri kuti chi. Saka kana wachiti function, vanhu vachingoreva equation. So this is our function. Y is equal to 2 plus 5 over x. So question yedu iri kuti the following is an incomplete table of values for the function y is equal to 2 plus 5 over x. A iri kuti calculate the value of p and the value of q. So before I answer the question, can you suggest what to say, in your own opinion? How do you think we should answer that question? Uri kufunga chaizvo, you are correct. Saka kana tichida kutsvaga t, tichangoti hatizo mirai. Honai zviri kuitika parapa. Saka takuda kuianza. A, equation yatinayo ndeyani? Y is equal to 5 over x plus 2. Tiri kuda kutsvagani? Tiri kuda kutsvaga p. But p tiri kuzoona kuti ari mucolumn y. Saka ticha substitute kana kuti ticha replace y na p. Saka pana y panapa tichanoisa p sekutaura kwamaita is equal to 5. Toita kuti 5 over chi? Over 2. Mazoona? Takuti 5 over 2. Nepamusana pekuti kana y ari p, x anenge ari 2. Ndozvazvinoreva izvo. When x is equal to 2, y is equals to p. Saka kana tareplace y na p, tinofanirwa zvakare kureplace x na 2. Saka panapa ya 5 over 2 plus 2. Manzwisisa kureplace kwataita. Okay, saka ndauda kuti mundiwekerewo pabepa penyu ipapo 5 over 2 plus 2. Munduudza kuti maona answer ipi. Let us see. Saka panapa tiri kuti p is equal to it's 5 plus 4 over 2. Saka zvandaita apa ndangoti 1 times 5 ndi 5. Ndikati 2 times 2 ndi 4 over 2 times 1 which is 2. So I think I've taught it in one of my lessons. Kuti ishortcut yekuadd kana kusubtract fractions. But I don't encourage you kuti muite nenzira iyi, because you should not make mistakes. Saka panapa p is equal to 9 over 2. Ndo pasobva 4 and a half kwamuri handi? Pa 9 over 2. But answer yedu isusu ngatiinyorei iri in decimal form. Nepamusana pekuti tikatarisa mavalues y, tiri kuona tina 3 over 3.7, 3.3, 2.7, 2.6. Saka kuiconverta iyi to decimal, tinenge takungoti 2 into 2 ndi 1, 2 into 9 ndi 4, comma, with the remainder of 1, toisa ka placeholder, 2 into 10 ndi 5. Saka it becomes 4 over 5. Ndiyo value ya p. So it's not difficult. It's how many marks? All right, it's 1 mark. Saka kana takuda kutsvaga the value of q, tinenge tangoya panapa tonyora equation yatapiwa muexam, y is equals to 5 over x plus 2. Toona kuti q ari mucolumn ya y, saka cha replace y na q. So q is equal to, then panapa tova tati 5 over, 5 over chi? And 6, it's 5 over 6. 6q ka. Saka 5 over 6 plus 2, it's 2 over 1. Tikada kuzviadd, our common denominator ndiani? What is our common denominator?
pama-fractions aya ndi6. Toti 6 into 6 1. 1 times 5 that is 5 plus 1 into 6 ndi6. 6 times 2 ndiyani ndi12. kureva kuti q inenge iri equal to ndi17 kapa 17/6. kuiconverta into a decimal 6 into 6 ndi1. ndiconvertere into a decimal mundipe answer apa. Okay, so the answer here is 2.8. takuda kuchienda kugraph. So what I would rather advise, kana musina pamwe pamunokwanisa kuvhura that question kuti ndombopoza motokopa the whole question kuitira kuti pandinozobvisa this screen tichienda kugraph me muchiziva kuti zviri kufamba sei. takuda kuisa pagraph. Saka pakuisa kwedu pagraph chatinofanirwa kutanga kuisa the table of values. Saka tofanirwa kutanga tadrowa our table of values. Alright, chaisa our table of values. Saka toda draw panapa like this. Then of course xy. Alright, saka patirungokopa zviri paquestion and the table iyi inotodiwa kunyange yakanyorwa paquestion. Saka make sure kuti munoiisa. Then panga paina p paya takuisa 4.5 yatawana. Saka 3 and 3.7. Then we have 4 na 3.3. We also have 5 na 3. We have 6. Then pana q tawana anaanza garazve 2.8 and then panapa 7 na 2.7. Then we have 8 na 2.6. So ndo zvatinazvo izvi. Tikaenda part B yequestion yedu yakati iyo using a scale of 2 centimeters to represent 1 unit on each axis, draw the graph of y is equal to 2 plus 5 over x for 1 is less than or equal to x which is less than or equal to 8. Kureva kuti x anofanirwa kubva pana 1 achisvika pana 8. Saka stage yatava manje ndeyekuti tatopiwa maguidelines escale. Tanzi a scale of 2 centimeters to represent 1 unit on each axis. So typically graph paper ratinopiwa kubva papoint ino ish kunobata point ish, it's going to be 2 centimeters. And each cube which consists of 100 zvima cubes zvidiki zviri 100. We can actually say each square. I think it's more accurate that way. Each square is going to be representing 2 centimeters. Saka kana tapiwa scale yekuti 2 centimeters represent 1 unit, tiri kungoudzwa kuti kubva papoint ish kunobata apa it should be 1 unit. So we have to chokutanga tofanirwa kutanga kudraw ma axis acho. Saka we can actually do like this. Sa izvi munozviita neruler, ina handikwanisi kuzviita neruler because draw apa it's electronic. Yeah, so this is the x-axis. Taudzwa kuti it should start from 1 and ichinogumira panani pana 8. But tiri panapa manje, can you see kuti kubva papoint ish kunobata papoint ish ndo panenge paine 1 unit. Mukuzviona? Saka tika panapa, then after 2 centimeters toisa kuti line, after 2 centimeters toisa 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 line,
after 2 centimeters toisa kaline, after 2 centimeters toisa another line. Saka aya ndo mapoints edu mangana apa its 1 2 3 4 5 6 7 8 kureva kuti tinogona kutangira panapa iyi toiti of course tofanira kutangira pana 0. Saka iyi tikaiti 0 iyi 1 2 3 4 5 6 7 I'm sorry, saka 0 inofanira kuva panapa. So apa ndo pana 0 handi panapa 1 2 3 4 5 6 7 8. Saka tatosatisfy zvataudzwa kuti x should be greater than or equal to 1 but less than or equal to 8. Maona. So 0 tangoisira kuti tiwane origin, because we cannot solve this kana tisina an origin. Okay, any questions apa kuti tazviita sei? Pandinonyanya kuda kuziva kuti mapabata here pakuti 2 centimeters represents 1 unit. Kureva kuti from kubva pane imwe unit kusvika pane imwe panofanirwa kuva ne a single unit. Ndosaka tati after 2 centimeters taisa 1, after 2 centimeters tikaisa 2. Are we together there? Saka tikadzokera kutable kwedu kunoku, tikadzokera kutable kwedu muchaona kuti ma-values a y anti tirikuda kugadzira chi? Tirikuda kugadzira takuda kudrowa y-axis. Saka kuti tikwanise kudrowa y-axis tinofanirwa kutarisa ma-values a y. Toona kuti pama-values a y ndeipi minimum value, kureva kuti value diki pane dzese, uye ndeipi maximum value, kureva kuti value hombesa pane dzese. Saka looking at the values of y, ndeipi the minima kana kuti the minimum value pama values a y. Like tarisai manumbers ari pana y mondudza diki yacho, but pana 2.6 kapa iri kuna 8 kana x ari 8. Maiona? Saka the minimum value of y ndi 2.6. Ko the maximum, what is the maximum? Ndi 7 and hazvitovhonetse. Saka zvatinge takungoita panapa ndezvekuti tichadraw a line panapa, togona ngotangira kunoku imime muchiita yenyu nei straight line. Saka after apa ndinoda kuti muanze question iyi pagraph paper. Munaro here graph paper kana graph book? Alright. Saka mukazorwana ndoda kuti mudzokorodze question iyi muchinyatsokuita chaizvo chaizvo, tichinyatsokuona zviri kufamba sei. Saka 0 panapa, then tanzi pascale pedu 2 centimeters dziri kurepresenta 1 unit. Saka toda kuisa ma-values a y in such a way yekuti everything is represented. Saka after 2 centimeters tichaisa point which is 1 panapa. After 2 centimeters another point 2. After 2 centimeters another point 3. And after 2 centimeters another point 4. After 2 centimeters another point 5. Then after 2 centimeters another point 6. 7 anokwana. Toita sei? Ndoimwe problem yamufanirwa kucherechedza iyoyi, zvekutoti kana muchidrowa zvinhu munofanirwa kuitira pasi kuno kuitira kuti mapoints enyu ese ave represented. Saka zvachatoita panapa ndezvekuti tichatoridzisa. Saka for y tichati after 2 centimeters pachaenda point, after 2 centimeters pobva paenda 2, after 2 centimeters pachauya 3, then tobva tati after 2 centimeters pachauya 4, after 2 centimeters pachauya 5, after 2 centimeters 6, after 2 centimeters 7, then after 2 centimeters 8. Zvazobuda manje. So alright, mune here mubvunzo pamagadziriro ataita x na y? Do you have any question there? Pamunoda more clarity? Kana kuti we are okay, we can move on. Okay, thank you. Saka zvatakuda kuita panapa, we now need to plot mapoints.
Saka panapa ndoda kuti mupacherechedze. Mukatarisa patable yenyu, muchaona kuti we have x values and y values. Saka kana x ari 1, y anenge ari chii? Kana x ari 1, y anenge ari chii? Y anenge ari 7. Saka tinouya panapa toti x anenge ari 1 apa pandiri, y anenge ari chii? Saka along this line rekuti x anenge ari 1, we have to find kuti y anenge ari chii? Y anenge ari 7. Touya panapa twataisa chii? X pa that point. Handiti x ndi 1, y ndiani? Ndi 7. Toisa x panapa. Tozvibvunza mubvunzo wekuti ko kana x ari 2, y anenge ari chii? Y anenge ari 4.5. Handiti saka line ra x kana ari 2 nderino iri, hatifangi kubuda mariri, then y anenge ari 4.5. Can you see kuti 4.5 panenge pari panapa? Tinongoverenga utu tunganutu. Handi tati kubva pabox kubva apa kusvika apa pane 10. Kubva apa kusvika apa futi pane 20. Pane 10 rather. Saka kubva pana 4 kusvika pana 5 pane tumabox tudiki tungani? 20. Saka kana chida kuverenga 4.5, tinenge takuti tubox tuviri tunorepresenta 4.1. Toenda pane tumwe tuviri yoita 4.2, tumwe tuviri 4.3, tumwe tuviri 4.4, tumwe tuviri 4.5. Amenoti ndopatsanangura sei futi, but is it as obvious as I wish it is? Apo handisi kuda kupabva apa kusvikira ndaashuwa. Tiri kuverenga tumabox tuchiita 1 nepamusana pekuti tumabox turi between 4 na 5 i20. Yet kubva pana 4 kusvika pana 5 tikati 4.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9, 0.10. Hakuna 4.10 inenge yatova 5. Satobva pana 4.9 toenda pa5. Tiri kuda 10 points kubva pana 4 kusvikira pana 5. So the reason why tiri kuverenga 2 inawo yekuti tine 20 tumabox asi isusu tiri kuda 10 points. Mapaona? Dai tumabox twanga turi 10, taingoverenga 1 kabox kani kachirepresenta 4.1, kamwe 4.2, pamwe. Are we together? Yeah, you have to be sure because pascale ndo panokwarira vanhu ipapa apa. Pascale apa ndo panokwarira vanhu ipapa. Pascale panokwarira vanhu. Saka handisi kuda kubva panapa zvokumhanya. Rega ndidai so. Let me think kuti ndingazvitsanangura sei. Saka tiri kuti kubva pana 4 kusvika pana 5 tiri toeseka kuti tine tumabox 20. Ndizoka? But tiine tumabox 20 kudaro, isusu tiri kuda 10 points. Mazvoona? Kuti because tikati 4.1, 0.2, 0.3 chiro muchiverenga zvigumwe 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9 na 5. Can you see kuti kubva pana 4 kusvikira pana 5 tichiti 4.1, 4.2 tiri kuda 10 mapoints. Ndizvoka? Saka tikangoti isusu tine 20 asi isusu tiri kuda 10. Tika 10 to 20 tinowana 2. Zvazvakureva ndezvekuti tumabox turi 2 tofanirwa kurepresenta 1. Ndozvaitika ipapo. Ndozvaitika chaizvo. Amenoti ndanzwikwa here apo. Okay? So let us continue. Ndokubatai? Zvonetsei. Alright, kokana x ari 3. Kokana x ari 3, y anenge ari chii? Saka 3.7 anenge ari papo. X ndi 3, trimline ra 3. 3.7. Tenge takuti toverenga 2 tobata 3.1. Toverenga amwe 2 toti 3.2. Amwe 2 3.3 kusvika pa 3.7. Pa 3.7 haifaniri kutinetsa because pakati pa 3 na 4 iline rinoiri. Tinoziva kuti pakati pa 3 na 4 tinge tina 3.5. Ndizvoka? Pakati pa 3 na 4 tina 3.5 because 3.5 zvongoreva kuti 3.5. Are we together?
saka tinogona ngoti tiri muline ra3 tosvika pakati pa3 na4 3.5 tochiverenga tumabhokisi 2 ya3.6 toverenga tumwe 2 ya3.7 kwataisa point yedu. Saka your ruler should be really your pencil should be sharp pakudraw mapoints ende munofanira kunoisa chaipo chaipo. Inini anogona kusanyatso kuenda chaipo chaipo because handisi kushandisa pencil and it's like ndotoshandisa pen. Saka asi chakakosha kuziva kuti 3.7 taiwana sei. That is very important. Saka are we together pa 3.7? Are we together pa 3.7? Okay. Kokana x ari 4 y anga region i 4.3 kana kuti 3.3. Saka 3 panapa, saka apa ndo 3.1 apa ndo 3.2 apa. Yes, apa ndo 3.3 apa. Yeah, we are actually gambling panapa. Alright. Ko kana x ari 5 y ndiani? Y ndi 3, of course 3 iri pachena kai toisa x yedu apa. Anditi? Okay. Ko kana x ari 6 y ndiani? 2.8. Yeah. Saka 2.8 haifanira kunetsa panapa ndo 2.5. Saka tikaverenga 2 panapa ya 2.6 panapa 2.7 apa pando 2.8 panapa like this. Saka ndoda kuti muzozviita pagraph paper chaipo chaipo kuti munyatso kuona zvobuda sei. Ko kana x ari 7 y ndiani? 2.7 handi. Saka x ari 7 panapa 2.5 2.6 2.7 2.7 fanga wava 2 points below 8. Saka inge iri panapa somewhere panapa. Then kana x ari 8 y ndiani? 2.6 handi. Saka 2.6 ngova 2 points below panapa. Saka 2.6 should actually be somewhere panapa. It's a gamble. It's a gamble yataita. But I hope in principle yacho mainzwisisa. Pane here any part yamunowisha kuti nditsanangure futi before taenda pa next step? Any part you wish I should explain again? Is there any part? Okay. Our next thing to do kubatanidza mapoints acho. Hatibatanidzi neruler. Mapoints anobatanidzwa ne-free hand. Saka make sure that line renyu rufanirwa kuva smooth rekubatanidza mapoints like this. Like that. Yeah, like this. Saka line renyu unogona kuti rakaita curve kudai so. Harisi straight line. It's just a curve. So you should not be confused because x r to the power 1 should be a straight line. No, it's not a straight line. It's actually it's exponential. Kuna anonzi ma-exponential functions. Those zvinenge zvakaita magraphs acho. Saka it's actually exponential. It's not entirely straight. It is curve linear. Saka point inoyi hainanyatsotoitwa zvakanaka, raifanira kunyatsokupinda nepakati panapa kuti ridai so. Mazvoona? Alright. Saka tadai manje ndo panobuda 4 marks apa. Tikaenda pana C pakanzi chi? Use the graph to estimate the gradient of the graph of y is equal to 2 plus 5 over x, where x is equal to 2. Sa principle ichishanda apa ndo the same principle inoshanda kana tichida kucalculate the graph kana kuti the gradient rather of a quadratic graph. Tinoshandisa line rinonzi tangent. But kana mangoita method advanced level munoshandisa process inonzi differentiation. So what I usually do, which is not what I'm going to do now,
I usually teach my students elementary differentiation to give them an idea kuti answer yavo inofanirwa kuva sei. Saka ndichazviita panapa. But chatanga ndakuratidzai nzira yatinoita kuO level. Saka kana x ari 2, saka ticharamba tichitevera point line rinoyera x ari equal to 2 tosvika apa. Saka tichatevera line rax is equal to 2 tosvika papoint yatinobata graph. Mazvinzwa? Saka line rax is equal to 2 ticharitevera kusvika papoint yatinobata graph. Saka point yacho ndeipi? Ndei. Then papoint izvi tichaita zvekuti tichadraw a line rinofanirwa kungosvika ronhanzva, kungonhanzva, kungobata chete robva rapfuurira like this, straight line. And saka line rinoiri rinonzi tangent. Tangent iline rinongonobata pacurve at one particular point. Rangobata at that one particular point, zvatopera. Are we together on what a tangent is? Thank you. Tadaro manje takuda kutsvaga the gradient. Toda kutsvaga the gradient of that tangent. Gradient ye tangent inenge iri close. The gradient of the tangent, which is a straight line, is an approximation of the gradient of that graph, of that curve at that particular point. Zvinoitika, maybe when we are going to discuss gradient, I'm going to show you this. Kuti, the gradient of a straight line is constant, it does not change. But the gradient of a curve, it changes. The gradient of a curve is different at different points. It actually changes. So the reason why we are using a tangent in a way we want to estimate the gradient of the curve at that particular point. Saka tadraw tangent redu, our next step is tofunga kutsvaga 2 points paline rino iri, the tangent. Saka point yedu yekutanga ndeipapa. Papoint x anga richi, x anga ri 2, or y anga richi pa this point. Y anga richi ya. Taona kuti x anga ri 2 ko y. Y anga richi? Ndozvama mataura izvo 4.5. Anditika pakati kapa 4 na 5. Then imwe point yatinoda ino ichi. Let us check kuti x anga richi, x anga ri 1. Papoint x anga ri 1 ko y anga richi 6. Saka tatowana 2 points ndodzatiri kutsvaga panapa. Tobva tati takuda kucalculate gradient. Tati gradient is equal to the change in y. Togona tonyora ari mawords kuti tisazvinetsa. Change in y over change in x. This is equal to change in y, y2 minus y1 over change in x, x2 minus x1. Saka tinodzoka kumusoro kuno kutobva tati tongonyora kuti x1 y1 panapa tonyora kuti x2 y2 like that. Saka imwe tangoita x, saka kuna x1 ndokunoenda y1, kuna x2 ndokunoenda y2. Thank you. Saka panapa teta kuti y2 ndiani? Ndo y2 ndi 4.5. Zviri kuoneka kaizvo. Saka teta kungoti 4.5 y2 minus y1 ndiani ndi 6. So 4.5 minus 6 over ko x2 ndiani ndi 2. 2 minus ko x1 ndiani ndi 1. 1. Substitution, it's just direct. Mainzwisisa here. That substitution. Saka what is 4.5 minus 6? Okay, let us see. Minus 4.5. Yes. It's minus 1.5 over ko 2 minus 1 then ndi 1. Right answer ndi minus 1.5. Zvatopera. Saka iyo ndio gradient yedu. As simple as that.
zonetsera izvi hazvinetsi izvi kunzwisisika vanenge vachitoti tiri kutoda kutowedzera kuomesa. Alright, so ndakuda kukudzidzisa imwe method, but iyi method ndinongotaurawo hangu. Kana mukasazvinzwisisa don't worry, senai nazvo. Saka method yacho inombofamba sei? Saka panapa if you remember equation yedu ndiani? Y is equal to ndi 5 over x plus 2 ndizvo? Yes, handiti ka? Can you see kuti togona kuinyora takati y is equal to 5x to the power minus 1 plus 2? Zvinonzwisika kaizvi? Apo change yaitika apa 1 over x inongoreva kuti x to the power minus 1. Are we together there? Alright, zvinonzwisika here kuti y togona kuinyora takati 5 to the power x minus 1 plus 2x to the power 0, because x to the power 0 ndi 1. Saka kuti 5x to the power 0 zvangofanira kuti 5 times 1 inongodzoka iri 5. Saka 2x to the power 0 zvangofanira kuti 2 times 1 inongodzoka iri 2. Okay, then if y is equal to ax to the power n, this means dy dx kana ngoti change in x kana ngoti gradient is equal to, alright, let me not say dy dx is equal to an to the power x, anx to the power n minus 1. Saka kana y iri equal to ax to the power n, dy dx iyi inogona kunyorwa yakati change in y over change in x inogona zvakare kungonzi m gradient. Gradient rinenge riri equal to anx to the power n minus 1. Zvaitika ndezvekuti n ishi inova power yadzika kunoku ikanomultiplya ax, then iyo power yacho ikazosubtractwa 1. Saka anx, n ishi yadzika ikanomultiplya ax, then n yacho inoi ikazonzi minus 1 kunoku. Saka kana y iri equal to 5x to the power minus 1 plus 2x to the power 0, gradient ratati dy dx rinenge riri equal to minus 1 inoi inofanirwa kudzika ichinomultiplya uku, saka inenge iri 5 times minus 1 times ichi x, asi iyo minus 1 iyo yobva yasubtractwa nani naminus 1, twarati plus 2, 0 yodzika ichinomultiplya, saka 2 times 0 times x, iyo 0 yosubtractwa naminus 1, 0 minus 1 ndi minus 1. So zvakuitikapo ndezvekuti tiri kuti gradient inenge iri equal to 5 times minus 1 ndi minus 5, then iyo x to the power minus 2, because minus 1 minus 1 ndi minus 2, twarati plus, then 2 times 0 ndi 0, saka apo i0x to the power minus 1, of which anything multiplied by 0 is equal to 0. Kureva kuti our gradient is going to be equal to, I'm sorry, minus 5 over x squared. X to the power minus 2 ndiyochi 1 over x squared. Tadaro, kuti question yedu yati when x is equal to 2, andozvayataura. Yati when x is equal to 2. Saka panapa tikati when x is equal to 2, tangosubstitute 2 panapa. Saka gradient yedu inenge iri equal to minus 5 over 2 squared, which is equal to minus 5 over 4, which is equal to, what is minus 5 over 4? 4 into 4 ndi 1, 4 into 5 is 1, comma 1 veta 0, 4 into 10 that's 4, 8 ndi 2, yosiya 2 panapa into 20 ndi 5. Saka answer inenge iri minus 1.25. Minus 1.25 ndiyo gradient chaiyo.
but because isusu taita an estimation, answer yatawana ndi minus 1.5. Saka kana mukaenda muma marking scheme ezimseki muchaona kuti vanenge vakacalculata gradient chaiyo chaiyo. Marking scheme inenge yakacalculata gradient chairo chairo, but vanongoya panapa voti answer yedu isusu should be minus 1.25 over vati plus or minus 0.5. Manyorero aya vari kutaura kuti answer chaiyo ndei, but because vanhu vari kushandisa method inobuditsa approximation, kana munhu akabuditsa answer iri minus 1.25 plus 0.5 ichamupa mark. Akabuditsa iri less than minus 1.25 na 0.5 tichamupa mark. Sa iyi inenge chinzi degree of accuracy ende kazhinji inenge iri 1. Saka iyi method iyi ndozvinzwe kutanga kupiwa maths inonzi differentiation. Hameno kuti mainzwa here kana kuti toramba tina tangent zvedu. Saka tangent tinoridrowa papoint where x is equal to 2. Patangent ipapo totsvaga 2 points dziri easy. Tawana 2 points dzedu tobva tashandisa gradient is equal to change in y over change in x, which is equals to y2 minus y1 over x2 minus x1. Tosubstitute todzokera mapoints edu tonyora x1 y1 x2 y2, tosubstitute toweka towana answer. Just following these simple steps zvaita. So this is our answer. Okay, I hope I'm maneta. Saka iyo ndo yanga iri C part 1. C part 2 yakati the area enclosed by the graphs y is equal to 2 plus 5x. Saka panapa takanganwa kuti tichazofunga kuti y is equal to 2 plus 5 over x. Unongonyora study graph papa graph racho. So vari kuti the area enclosed by the graphs y is equal to 2 plus 5 over x. X is equal to 1, x is equal to 2, and the x-axis. So tinofanirwa kudai so pakaipa sistrani. Tinofanirwa kudrowa graph ra x is equal to 1. Saka x is equal to 1 hande iyi kai. Ukuzona x is equal to 1. Uyu ndiye 1 ikawa. And are we still together? Saka x is equal to 1 ka. Tichangoisa straight line riri kubva pana x is equal to 1. But straight line racho rofunga kunobata graph. Because question yati the area enclosed. Understand? So inofunga kunobata graph. So kunobata graph. Kwete kubata tangent. Graph. Satoramba tichidrowa kusvikira yabata graph. Graph rabata. Like this. Apa ndo rakaimborabha izvizvi kuitira kuti tisazokonfusika. So tanzwisisa kuti x is equal to 1 taiita sei handi. For x is equal to 2. Chadrowa futi a straight line rinobva pana x is equal to 2 richinobata graph. So kana vachiti enclose vari kureva kuti kuvharidzira like this. Yeah. Then manje zobva zvanzi the area enclosed by the graphs y is equal to 2 plus 5 over x, x is equal to 1, x is equal to 2, and the x-axis. Saka and the x-axis. Saka area iri kudiwa ndeiyi yatakushedha. Ndiyo area yacho iri kudiwa. This is the area. Maonaka. Saka can you see aminoti zvichaoneka here apa? Kana kuti ndodai so kuti mungozoona pano 1 like this. Yeah, it's better. And can you see kuti kashape kanaka kashape ketrapezium zviri kuoneka ndi itrapezium yakaita sei? Ngatidai so. Ngandibvise differentiation yangu apa.
kuitira kuti tuwane space. Saka ndoda kuti muone kuti itrapezium yakadai so. Trapezium yakadai so. Yobva yareba kunoku. Yodai so. Yozodai. Like this. Kuti ndo zvakaita that shape. Urikuzvionawo? Saka kubva pana 0 panapa. Apa tikunobatani? Tikunobata 7. Kureva kuti side rino rakareba iri ndiani? Ndi 7. And then kubva pana 2 panapa. Asi kuna y inge iri 0 remember. Tikunobatani? Point 4.5. Saka zvoreva kuti side rakaita pfupi racho ndiani? Ndi 4.5. Anditika. Then height yedu kureva kuti kubva apa kunobata apa. Murikuzvionera kuti height ndi 1 apa. Kuti our height panapa is going to be 1. Dimensions a trapezium abuda. Alright. Saka what is the area of a trapezium? What is the area of a trapezium? Inowanikwa sei? It's half of a plus b times height. Saka chibva matoibata half of a plus b times height. Saka inenge chinzi a iside iro 7 plus b nderimwe side which is 4.5 times height ndi 1. So nditarisire kuti 7 plus 4.5 ndiani? The half of 11.5 ozi ndi 1. Saka what is the half of 11.5? Kana muine calculator padhuze. Saka it's 5.75. Ndiyo area yacho. Azvinetse, simple. Very few steps we should be followed. Saka you just ma shapes akawanda especially kana pari pa cave anenge ari trapezoidal. Anenge ari ma trapezium. Saka you just know kuti side rimwe rakakura sei, rimwe side rakakura sei, height ndiani, totongozviisa half of a plus b h. So zvatobuda. As simple as that. Zviri simple izvi. Chokwadi chaicho zviri simple. Saka I think maona kakuti tawana sei method. Because ma method ndisingadi kuti akuvhiringei kana kuti adilute zvatinge tatoita. Afangudaro. Saka maonero kuti area enclosed tinoiwana sei? Kuti tinongodrowa ma lines acho toona shape. Almost all the time trapezium. Ndozvamufanwa kuziva. Sometimes hayo inogona kuita senge rectangle like panapa. Kuri kuti tatanzi titsvage estimated area apa. Rectangle. But kazhinji kacho trapezium. Alright, ngatichitai D yekupedzisira. D yakanzi on the same axis draw the graph of y is equal to x. Hence solve the equation 2 plus 5 over x is equal to x. Saka y is equals to x. Graph racho munoziva todrowa sei? Arinetsi. Graph ra y is equal to x. Tinongoisa katable panapa. Iri arinetsi. Because rinongoreva kuti kana y ari 0, x ndi kana x ari 0, y ndi 0. Kana x ari 1, y ndi 1. Rinongoreva y is equals to x. For every value of x, y is the same thing. Saka tinongoshandisa mapoints ya y ari 2. Saka kana x ari 0, y ndi 0 like this. Kana x ari 1, y ndi 1 like this. Togona kuisa hedu kana kuti kana x ari togona kuti kana x ari 6, y futi ndi 6. Saka kana x ari 6, y futi ndiani? Ndi 6. Ndi 6. Saka 6 is 6 which is so saka rikaindibvisa izvi. Saka panapa tichangoisa line, straight line. So ringe tichingoconnecta mapoints aya ari 3. Iri line row y is equals to x. And saka hazvinetsi. So apo manje vazoti draw the graph of y is equals to x. Zvanzi hence solve the equation
sa equation yatinoda kusolva ichi ndeyekuti 2 plus 5 over x is equal to x. Can you see kuti 2 plus 5 over x ndiro graph iri y is equals to 2 plus 5 over x handi, then x igraph futrani y is equals to x. Saka kuti tizvisolve tinongotsvaga panosangana magraph acho panapa apa tikaona macoordinates eapapa apapa ndi 3.5 saka x anenge ri 3.5 or y anenge ari chi y anenge ari futi 3.5. Saka panapa kana takuda kusolva equation yakanzi what is going to be the answer. Saka handi apo muri kuzviona here kuti vati hence solve the equation. Saka panapa pa d panapa x is going to be equal to 3.5 tatosolva equation yacho kuti tangotsvaga pari kusangana magraph edu ari 2, graph y is equals to 2 plus 5 over x negraph y is equals to x. Paari kusangana ipapo vatatsvaga macoordinates acho tikatoona kuti x ndi 3.5, therefore x should be equal to 3.5. Zvinge zvatopera. Are there any questions? Okay, saka chokutanga avabvunza avo hakuna pavanombobvunza vachiti x is equals to y. Ndochekutanga maequations edu ese anenge achitanga y is equals to something, but kuri kuti zvaitika x is equals to y y is equals to x is the same thing, they are identical. Saka zvatangoita tichitsvaga y is equals to x ndozvatinongoita tichitsvaga x is equals to y. Tinongoisa table toona kuti kana x ari 0 y anenge ari 0, kana x ari 1 y anenge ari 1, kana x ari 6 y anenge ari 6. So plota mapoints acho tomabatanidza roita straight line. That's all. So it's actually they are identical things. Okay, thank you.